kuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Peninadio Pampuwa kana kuti Asokostina. Kutaura kwandiri kuita mhuri yeZimbabwe pari zvino panguva ino ndiri kushtumbiza kuzengeza tiri uku kwatafonerwawo nevagari vemunzvimbo vachichema nokuti kurarama kwavo kwakusvika pakaoma nekuda kuti nguva ineyi kunaya kudai mvura iri kusvika kupinda mudzimba uyezve marara ari kusvika achiraswa pese pese. Zvinozoita kuti mvura iyai kana ichinge yapinda mudzimba painopinda mukati medzimba dzava inopinda nemarara anosanganisira kwamapamba zvakasiyana siyana tsvina yakasiyana siyana. Sekuona kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe takatomira pamwe pacho panorasirwa marara asina anotakura. Saka pavatinyorera kupedza pavatiita pano vagari vekuzekeza tiri vari kuchema vachiti ivo kanzuro yekunoku hakuna zvakanyanya zvairi kuita, asi nguva nenguva tinovataurira kuti tikusangana nedambudziko irori. Mhuri yeZimbabwe saka regai titaure nevagari kuno kuzengeza 3 avo vatifuna vachiti mhanye kuno kuSly Media muone mararamiro atiri kuita. Tikurarama upenyu hwakaoma nekuti nguva tiri kusvika pakugara nemapamba ane tsvina, tiri kusvika pakugara netsvina chaidzo, masuweji achipinda mukati medzimba. Saka panguva ino mhuri yeZimbabwe regai titaure nevagari vekuno kuti tinzwe zvisei. Mama, tauya pano seSly Media TV tasvika tichiona dambudziko ramuri kusangana naro, kunyanya imimi ndimi mune pamba pari kuzoge pachidhuka masuweji mvura ichipinda. Ndoda kuti munyatsotsanangurira mhuri yeZimbabwe dambudziko ramuri kusangana kuti dambudziko rakakura sei nezvinenge zvichiitika pese panonaya mvura. Mazvita mwanangu, dambudziko riri panapa rava nemakore. Kunyangwe takasvika pano gore ra1985 ndichizvara mwana wangu wokutanga 1986. Dambudziko irori ranga risipo ratiri kuona pamakore ano aya. Dambudziko ratakasangana naro tatanga kugara panapa ranga riri rechitengi icho, chiseptic tank icho chiri pazasi chamuri kuona icho, ndo chakatanga kudhuka chichibuda tsvina dzevanhu. Ndobva ndadaidza vanhu vekukanzuri kuti uyai mundiongororere zviri kuitika pano. Havana kuuya kusvikira ndadaidza veHerald ndo vakauya pano kuzonditora foto, ndikatobuda mubepa ndichitaura nezvaizvozvo. Saka vakazovingwa kumaofisi kwavo, ndipo vakazotirimuka ndokumhanya ndokuuya pano kuti vazogadzirisa nyaya iyoyo. Saka zvapera izvozvo mukugara kwatakaita nekugarisana nevamwe, pakatanga kuti mvura yakunaya yanga isingambosipinda mudzimba dzedu, asi nokuda kwemainfills avakaita uye nekuda kwekusaklinwa kwemadreni ari kumusoro anofanira kutakura mvura ichifamba nepasi, izvozvo zvakakonzera kuti mvura ichiuya ichitanga kupinda mukati medzimba dzedu. Sepano patakamira ipo pagedhe rino iri hapasipo panga paine gedhe ranga riri apo pamuri kuona pane mapillars apo. Saka nekuona kuti mvura yakutongopinda straight ichinanga mumba, takati regai timbochinja gedhe tiise panapa. Saka taisa panapa mvura iri kuramba ichiita izvo tichivaudza. Saka paiti mvura yekunaya poti mvura yesiwa yepachitengi apo. Zvakanga zvichiitika ndezvekuti ndaingopota ndichitikana yadhuka ndovaudza. Saka vanga vakutya kuti mai vayo kuenda kuHerald tinomhangarirwa. Saka endai munoona kuti zvaita se. Saka ndopakauya vamwe baba vekukanzuri ikoko vakati, mama, kuti problem yekudhuka kwechinhu ichi mutombogara isi chisingadhuki, regai tikuisirei alternative pipe. Saka ndiri kufunga kuti pakufitirwa kwealternative pipe pane mistake dzakaitika pakujoinwa kwemapaipi anofambisa mvura inonaya nepaipi inofambisa mvura yesiwa. Izvo zvakakonzera kuti zvichisangana pachiva nepressure yekuti kana inonaya neyesiwa zvasangana zvodhubukira pano pamba pangu. Saka zviri kuitika mwanangu ndezvizvi zvokuti kana mvura ikange yanaya zvakudhuka imwe ichipinda. Handi muri kuona masagari papa, kutozama kuvhara kuti mapamba nemaplastiki nezvigubhu zvinenge zvichibva kumusoro zvaizara muno muyadhi muno. Saka muchiona masaga aya ekuedza kuvhara izvozvo. Pekutanga dambudziko racho ranga richinyanya kuremera ini. Vamwe vanga vasingarioni zvisingapinde mudzimba dzevamwe, asi akanga achisangana nedambudziko iroro ndini. But pazvave zvinezvi zvakutobata kunyangwe laini redzimba dzedu dzino idzi kunosvika nechekukona kwakagumira madhireni uku. Saka ndonyaya iri pano, ndine dambudziko rakaoma sekuona kwamuri kuita. Ndakanga ndaisawo mapavers pano zvakutondifosa kuti ndabvise, ende zviri kutoda mari yekuti ndichitoisa slab
yekuti mvura ifambe isingakwatanuri zvidhina izvi. Pakatomira ava panotobuda mvura ipapapa yesiwa kana ichinge yafasa kubva uku inenge ichiti apo iri kubuda like nezuro paikatanga kunaya taitonzwa mweya wesiwa uchitopinda nemubhedroom mandinorarama. Saka ndodambudziko tanetsekana, vanhu vechitungwiza havasi kuita basa ravari kutarisirwa. Ukafona havatirimuke, havauye kuzogadzira. Kana vauya kuzogadzira inonzwa vava kuti nhai tibhadharei, itotipai mari nekuti hatisi kupiwa mari. Hatisi kuziva kuti tovati ivo vachishanda basa ravo kuchitungwiza, kana vauya kuno tovabhadhara futi. Tashaya kuti toita sei, like as it is izvozvi handina mari yekuti ndise slab apa, asi pari kutodikwa slab sekuona kwamuri zvidhina zvakakwadabuka ikatongonaya iri kuzvikwadabura zvese zvichienda uku. Handina mari. Rubatsiro rwandikatora ndokuti kana paine vanhu vanokwanisa kundibatsira kuti ndiwane mari yesemende neyemakongireti neyemapitisend neyekubhadhara vachange vachindigadzirira, zvingatondiitirawo zviri nani. Uye kutiwo handizive kuti zvingakwanisika here kuti zviziviswa kana local government inoshanda nemakanzels kuti vamwe makanzuru avari kuapprova havasi kukwanisa kuadministrata nzvimbo dzavanenge vatora kuti vagarise vanhu. Dai zvaibvira kuti hamheno kuti Ministry of Local Government ndiani angaziviswa chichemo chemuno muchitungwisata, especially ipo paarea pano muzengeza 3 muno tanetsekana. Vanongouya voti tiri kuuya tichigadzirisa, asi hauvaoni vachiuya vachigadzirisa. Vanototaura newe, dzimwe nguva vakada kutotaura vanototaura hlamba kutokutuka kutokuti saka muda kuti tiite sei, motikari dzacho hapana, zvakazenge zvikazoti mari dziri kuita shoma, hapana mari hatisi kualoketerwa mari dzinokwa, hatisi kuziva kuti mari dzinofanira kubva kupi, dzichipuhwa vanani, dzichizoshandiswa sei, isu hatizvisi, asi unongozonzwa wakudzwa zvinhu zvakadaro. Saka kutaura chokwadi mwanangu sekubvunza kwawaita, pano pane dambudziko rekutoti izvo zvidenga zvarakatodai hanai kutorova kuti mangwana mwana ari kundibatsira achamuka futi achidini achikukurana. Sezvamuri kundoona pano ndiri 70 years old, handichakwanisi kuita zvese zvinofita ndofanira kunge ndichiti. Dzimwe nguva vanonzwa achiti munofanira kuuya kuofisi kuzoripota. Ndine problem yegumbo, handigoni kufamba ini. Vonditarisira kana ndafona hanzi uyai kuno kuofisi muzotaura dambudziko renyu. Ndoita sei? Ndashaya kuti ndodini, ndodambudziko ratakatarisana naro randiri kufunga kuti kana muinewo kwamungataura kana kuine kungasvitswa nyaya dzacho kana kumusorosoro kwacho. Hamene ndosaka ndazotaura nezvokuti Ministry of Local Government nekuti ndiri kufunga kuti ndo inoshanda nemakanzuru. Vauyewo vaone dambudziko riri pano. Handisi kuti ndaberekera vana vangu pano, ndachembera ndiri pano, ndoona kupi kwokugara paripo pamba pangu panapa. Ndofanira kugara pano kana ndikabva kubhazuko ndichinaiwa, kana kuti kana ndandiri mugadheni konaya ndoti regaiwo ndipinde mumba, ndopinda kandowanda mvura yofamba sezvainofanira kufamba, ini ndakawanda kwete kuti kana ndapinda mumba mvura yoonekwa futi ichindipindira mumba imomo. Handichaziva kuti toita sei mwanangu. Isu tikurotataudzika mapamba tsvina yese, imagine kuti iye zvinezvi naSimon tsvina yese iri papa seni ndakazosvika pakuisa garden pana apa kutoisa fence to protect tsvina yese yaiuya muyadi, ende zvokuti zvirwere definitely tichaita zvirwere zvisingaperi kuno nokuti marara acho 3 yese inoyachirasira pamesipeda apa pamusoro apa. Takaedza kutaura kuti goronga iri ngarigadziriswe kuti tsvina ifambe yakadai nemvura, havadi. Iye zvinotasaita ane muhomba munzira matinofamba namo, yango road yango rwizi, izvinoiri kuramba ichichera. Wati mopa chanaya mvura rwizi irwo ruchasvika kupi? Mapamba ese ari kungoyerera achidai, vana vechikoro vachitsika netsoka dzavo. Unoona mwana achidya chikafu achienda kuchikoro through this place, anozoita zvakanaka here mwana iyeye? Vana vari kungopwanyika mukati memapamba imomo, but hatina help yatiri kuwana. Takaisa mareports and reports, vanongoya vomema voenda, everything is useless, hapana chiri kuchibatsira. Vanongonyepa vakauya vakamira voti tiri kuita hapana chiri kubuda. Saka tiri kuda kubatsirwa kuti tigare pasafe place, tigare panhu pakachena, tiri mutsvina yega yega. Kopa marara apa tiri kuona marara akangodhapwa, vari kutomboyawo here? Havana kana help yatinoona sezvakaita kuno kwedu, even mota chaiyo yemarara hakuna. Area yedu line rino iri neline remuseri hatingwe nemotikari dzemarara, vanoti nekuti hamuna marodhi. Tinotaura kuti vemu3 horaiti zvamati zvamuri kurega vachirasira apa, uyai nechitraki chinenge chepamagirosa murasirwe tsvina imomo, then mozotora motikari inonotirasira. Hatina improvement yezvatakaona, nanhasi tiri kungogara mutsvina. Kana imagine kuti apo pane mvura yatiri kuchera kapa,
pakacherwa ningirikini apo tikuchera mvura, tsvina inenge iripo, mapamba aripo, isi kuchera mvura ipapo, tozorega kurwara here? Vana vedu vorega kurwarawo here? Tatambudzika isu. Tinokumbira help, tinokumbira help, tikuda kubatsirwa. Vakline panapa, mugero wechicherwa uyu, rodhi inakei. Ngavatibatsire. Alright mama, imimi kufunga kwenyu semugaro kunoko, ndeapi matanho amunofunga kuti angatorwe, nokuti apa pakuda kuti patopindira kunyangwe negovernment yacho, ndisangoperere kucity council kuti nhau iyi isarambe ichiendera mberi, nekuti kucharamba inoramba ichingonaya makore anouya, asangana nedambudziko iroro. Dai vanga vatitutirawo ivhu zvatakataita kansela akambenga atitutira ivhu rikaendapo, vangotigadzira rodhi apa povhurwa trench inoenda netsvina yese yonorasira uko, tosara tiri safe. Trench iyi ndo ine problem hombe yaita kuti zvinhu zvese zvitiomere, nemarara ari kurega achidhambwa apa. Isusu tiri venew 3 takafunga kuti vachatitaurirawo neold 3 or else vachaita something chinoita kuti marara aya, kana old 3 isina pokurasira, yochiisirwa chitengi chinorasirwa, then votakura marara aunoraswa, will be safe. Hapana chiri kuiswa chatiri kuona, inongotsvina pamusoro petsvina. Isu tine dzimba manje dziri panext door, we are suffering. Takutengete mhosva yekuwana dzimba mudhuze makadai. Ndo dambudziko rataita. Tinotenda mama, tinovimba kuti chimo chenyu chichanzwa. Mwari ngavatibatsire tiite zvakanaka nokuti tasafa. Mukati tabva mumakomplaints akadai, tinotaura kuti tiri kudawo mari, tiri kugadzirirwa. Hapana anogadzira. Within a number of days kunouya vanhu tiri kuda kukiya. Ukangoita kakwere tikarisili vari kukiya. Kana usiri wati mari mwedzi uno zvakaoma zvakadi, kana usina kubvisa chioko mhomho kusiya wasungirwa, wavharirwa mvura. Saka hatizive kuti tozvichemo zvedu tozviisa kunani, hatizive kokunanga. Kazhinji kacho vanenge vachinyanyoda mari. Iwo unotongoti yauinayo wotochema uchiti chendisira ende mhanya kukanzura. Nokuti kana wakasatosiye uyu uchimupa kukanzura uchimhanya chiri kuvharwa, unototi zvese kukanzura kumhanya kuna ari kuda kukiya uri kupa one time. Arikuda kukiya unopa mari, kanzura unopa mari. Ndokutoti upunyuke. Kana pasina izvozvo hapana. Wakukirwa. Anza ambuya avatoti havana ngapasungwa. Potosungwa. Ende kanzura ichakubvisa fine kuti usunungure. Saka hatina kwati iko kwacho kukanzura makambonosvitsa here kuti tinozoya kuno asi tinge tambonzi tibhadhara mari. Hatina zvichemo zvatinoendesa nokuti tikaendesa zvichemo hazvisi kuprocesswa. Ndo dambudziko ratiinaro. Tikuti kana tiine zvichemo izvi hatitaura nenyaya yekushaya kwokuprocesswa, hazvisi kuprocesswa. Tinotenda mari. Maita henyu vanhu vaMwari. Apo pakaita kunge pakashama. Zvizvi kuitika ipapo. Aikanzuru vanongouya wadhokonya wosiya. They don't care. Pana perisk kana vana chaivo unototya. Kana iwe wega munhu unototya. Ukadonga tsvina idzi, tsvina. Haisi drainage remvura, nderetsvina. Ivo pamunovatsanangurira kuti matambudziko vari kumboyawo here kuno. Chero vakauya vanongouya dhokonya 2 minutes. Achingopedza mvura yakangouya ikangotonaya zvatopfuura. Wakangopedza kudhonga hameno kuti chii. Pane main problem vanhu vanazogadzirwa asi vari kutora mashortcut. Eno vandouya matoplita nawo kuti vauye. Boyo ngodhokonya. Vasati vatosvika kukanzuru. Zve zvasumuka futi. Makaona matasana meso kutoisa zvinhu kutoisa zvinhu. Aiwa hapana. Hakuna. Makatona ese matrench aya vanhu vatira matrench. Trench kubuda uko imvura. Yakasangana nemasuweji. Hai mvura yega nemasuweji. Iri. Yakatanga tonaya soroza rero zvichiburitsawo tsvina mvura ichiuya chichienda. Atozona ivhu racho infill dzimbanzi dziri kungoiswa. Dzimba dzakaiswa apa ndokwaitiza nemvura kwakune drain akanaka raitiendesa mvura. Vakaisa dzimba 2 dzavo futi vanoziva neukanzuru. Neimwe apa ndo vamwe vanhu vari kutimosha straight. Hatichakwanise kana tizotoita zvinhu zvakwara mudzimba umu. Kana music havachazive kuteerera music zvakacho. Hatina nemagetsi futi. Magetsi anoina 10 manheru oina na 5 5 makuseni the whole day. Kana wapinda wamuna hamuna magetsi 10 uruza 10 p.m. dzemanheru ina na 5 makuseni. So it means the whole day nekusvika kuma 8 9 hatizive chinhu zvinonzi getsi. Inoya tarara wotorara wakateya foni kuti paanoti ngwingwi zvafara.
amen. Kana ipapapa mvura ikangotanga kunaya, tsvina yose, kureva tsvina inobuda mudumbu memunhu, anditika inobuda kubva ipapapa yotanga kuzara apa, yauchabata nemaoko ako. Uri munhu achabata tsvina iyo yese, yauchabata nemaoko uchikupa uchisa mubhaketi uchinorasa. Sokuti unotoona kuti zvatongofanana kuti tingoitire pachena then tongokokora tonorasa. Because kana ndichiita mvura yobuda umu ndozokokota mvura zvichabatsirei. Ende kana kwatanga kunaya apa panotanga kuita mafloods apa esuwa, mafloods, mapamba, zvese zvinotanga kuuya zvichinozara kwese uku zvinenge zvakazara. Kana mvura yapera kunaya wakutozotanga kuda kutsvaga mabhaketi ekudira kuti utange kutsvaira zvese ubata namaoko ako, ekutoti wakutotyira kuti kunyangwe neutano hwako chaiwo hauchatoziva because uri kungobata netsvina yausingazive kuti yakamira sei. Ivo vanhu vacho vekanzuro vari kumbouyawo here vachiona kuti ndo zvamuri kusangana nazvo? Pazvakanyatsotangisisa last week vakauya nobva vanyatsoona situation, nobva vaenda nobva vatiziva, and then we tried kuvafonera patanga kunaya futi mvura kuti uyai mutibatsire, tarisai dambudziko ratiinaro. Havana kuita respond. That was marumwe zuro, havana kurespond. Chazoita kuti titi vedu weka dai tawana rubatsiroka vekanzo vanzwisisa kuti isusu tiri kana tichivatarisa ndo vanokwanisa kutibatsira. Therefore kana kanzo isingakwanisa kutibatsira tochienda kupi? Kana chiti kana taita zvichemo zvedu vorega kutibatsira tochienda kupi? Totsangana here nesituation iyi kusvikira rainy season yapera. You can imagine kuti izvozvi tiri muna November, rainy season iri kutanga. What more tazosvika kunana February tichingoita this daily routine yekuti mvura ikangonaya chete amafashamu enhingirikini esuwa. Alright, pane nhau imwe iri kutaurika, nhau yekuti kuno kwacho kune dzimba dzakaiswa pamutemo, asi pane dzimwe dzimba dzakungopfekerwa ari kunzi mainfill. Ndeapi mashoko amukada kutora pamusoro pemainfill? Because vamwe vari kuti mainfill awo ndo ari kuzokonza kuti mvura isafambe zvakanaka. Inini zvangu kuno kwandina kutanga kukugara kare, asi manzwira andinoita ndeyekuti kune nzvimbo dzaifamba nemvura zvokuti dzimba idzodzo dzakangodzimikirwa munzvimbo idzodzo zvakuafekta, zvakubloka kufamba kwemvura. Saka hatizive kuti ivo vekanso vachona kana vachiuya ngavachiuya vagadzirise kuti mvura ichiwana pekufamba nayo. Kana vakamisikidza mainfuse iwayo ngavachiuya paonekwe kuti alright, kana vakaisa dzimba dzachona idzodzo saka mvura yochifamba nepapi. Cheito ndo zvatiri kungochema izvozvozvo. Ko nhau yemarara yekuti hakunoko hakusi kuuya vanhu vari kutora marara. Ichocho ichokwadi, marara anofanira kuti atorwe, like mukaenda kuseruko ihipi yemarara, vanhu vari kurasira mapampa, vari kurasira chi. Saka zviri kunodzoka futi kana mvura yanaya zvodzoka zvaafekta futi panapo. Saka hatizive kuti ivo vangazviadrese nenzira ipi. Ese suggestion iri kuitwa nevamwe kuti ngavauye vakline pari kudhampiwa marara pachona, voisa at least a signboard inonyatsoratidza kuti ivo vecity council vachona vari kuzosunga vanhu vachange vachiita izvozvozvo. Because kana ivo vakasaita izvozvo hakuna anokwanisa kuti amire achiti kune umwe kwokurasa marara kuti zvaita sei. Tinotenda masiti. Kana tongo yakunaya tinge takutotya kuti tinopfutiza pamba here kanzita sei mvura inenge ichipinda ichichongeza ichitopinda kana titori mumba mvura inenge yakatosvika sofa, mubhedha, wadhiropu zvese zvakagara mumvura zvese hapana chinhu chakakona. Unoti uchipedza kukupa mvura nhasi yonaya futi ichipinda futi nemapamba pende inotopinda ichierera kubva mukukova ichipinda mumwe. Saka haa problem yacho ndotochideta batirwo zvesimba. Mane nguva yakareba sei muchisanga dambudziko nayangu nguva yekunaya? Hanguva hanguva makore afamba pese pakunonaya rainy season. Even ikangonayawo zvazvo inombito zvepi pamwe yakungonaya ende ikangonaya yakawanda zeti iri kutozvinamura.
imimi makamboitawo tora matanho api ekuti mutaure nevekucity council? Council chitemo zvinotoripotwa zvinonzi tinouya tichikubatsirai tinoichikubatsirai asi rubatsiro rwacho hatisi kuona zvinhu. Saka ndezvipi zvamunoda kuti zviitwe imimi panguva ino necity council kana yakatera chinzwa dambudziko? Ngaiuyewo itibatsirawo ichivhurawo kana madhireni ichitsvagirewo solution yekuti mvura iwane nekudonha iregedze kupindawo mudzimba dzedu, nekuti unogona munhu wakatorara vamwe vana semukona semhuri dzekuti vanhu vanenge akarara pasi, unozonzwa mwana achiti tamumvura mutomuka makutanga kupa makutsvaga murara paina makutongana mamubhedha wacho motopfekedza maguduka kuti usumuke, kana ungori wakagarayo unotonyura pamubhedha pacho. Dambudziko rinosangana naro amawani kuti zvekutamba inenge yasangana mvura nesiweji zvakamiksana mutochaira tsvina mumba. Kuno kutanzwa kuti kuita nyaya yekuti kune dzimba dzakungopfekerwa akunzi mainfill, munoti chini kuda kwenyayo? Ndidzo dzimba dzacho kana semainfill nandiziva hangu kuti vanozvitose, asi mainfill yose pandakatanga kugara kuno ndakangonzwa kuti panga pasina mainfill mvura yaimhanyanyika, pasi zvinofana kuda kwemainfill mvura hanzi hadziterisi dzichapa. Saka handizive ipapo kuti kanzo yacho inokwanisa kutora action nekuda kwemainfill kuti tipono tirarama, nekuti isusu tine dzimba dziri parice position ndisitutu affect mainfill acho ari safe. Wechitungwiza wakauya vari kuziva kuti pakatsemuka paipi, saka ngauyo achinje paipi yacho watisire nyuwani isuweji tatonzwa nazvo mugodhi tinayo, saka anofunga typhoid inenge yakutouya kune vanhu, takutotyira zvirwere izvezvi zvikuru kunaya zvirwere ndo pazvinospread. Vatichinjira ningi paipi yacho zvinhu zvaita zvakanaka. Usiya zvakadaro so muri Zimbabwe gore rimwe dhireni rakachitaurwa nevagari vekuno kuzengeza kuri vachichema kuti dhireni irori kubva pavakataurira vekukanzurwa saugavawo yerukini kuti mvura ikwanise kufamba zvakanaka hapana chati chaitwa. Mvura iyoyi yakangomira yakadai, uri kuona kunyange marara hapana kukukura marara, saka ndiyo dambudziko rikuitika kuno kuzengeza kuri vagari vemuno manzwa vachitaura vachiti ivo tanzwa nekukumbira kuti vekanzurwa vatikwanisa, nekuti nyange patiri panapa irodhi imwe chete inofamba nevana vechikoro vachienda kuchikoro, irodhi imwe chete ine bhoho, asi ndiyo zvakare nzvimbo imwe chete ine dhireni rakadai rakazara marara isiri kukimwa. Saka ndo dambudziko. Saka zvakare manzwa mhuri Zimbabwe itaura kuti kuno kwaita dambudziko rekuti kune dzimba dziri kungodzimikirwa. Tiri kuona iyo city of Harare kana kuti kanzuro kune kwakasiyana siyana kwari kupaza imba, vagara kunotaura kuti zvakare kuno kune dzimba dziri kungopfekerwa, nokuda kuti dzimba idzodzo dzekupfekerwa dziri pamutemo, zvichikuza kuti mvura kana kuti aifamba nemvura paipi achifamba nemvura zvakanaka, zvakuita kuti dzimwe dzimba ndidzo dzakuzoita dambudziko rekusangana nekuti mvura inenge yanaya iri kupinda mukati medzimba, uye zvakare marara iwaya zvakare anozofamba achidzokera mukati medzimba idzodzo. Saka ndo nyaya tanga tinayo kuno kumhuri yeZimbabwe kuzengeza hatiri chizokunai zvakare handiniwe